Loading program, check. Mixer, check. Music library, check. All systems go, check. In the round corner, donning a pair of headphones, weighing in at 2 decks and a mixer, your favorite DJ this side of the hemisphere. Throw your hands up for DJ Adrenaline Junkie. This was done for fun, so please, don't take it too seriously. One step back, teach you how I'm a walk. Coaching the piano all night, now my dress is out of time. Tika name, which is Unguzi, a bonja, Vira Pano, a heavy Yamadara. Nasu Wongoro and my baby Nejipara Saka. That did you eat my dad's Kupenga? Right. Masura say, Vanichoga Wawia. Vanichoga in the house. Vanichoga in the house. Vanichoga Wawia. Vanichoga in the house. Vanichoga in the house. Tishi pachipamwe, guys. Pachipamwe. Vanichoga fe washika. Right. Tininya tina yopanapa. Nyaya kamera sekudai. Tina sisi wa... Vanichoga washika. Tina sisi wa kuti wakadi. Wakakwira Gonyeti. Vakwira Gonyeti vachinda kuningirikiri kwavainda vakapuwa lifti vakandonyegwa bhachi mumuromo vakarepiwa handiti varepiwa vanorepa vanhu mapenzi isi hati encourage rape handichika hati encourage rape panapa right poita bhudhi vanonyorawo yavo live vachiti yavo nyaya vachiti ini handina kurepa munhu ini munhu taidanana bhudhi ava voenda kumuseri negweseri voenda kuma-inbox kwemusikana uyu vonoti kune musikana uyu mira tigositaurana kuseri imi bhudhi kana musina kurepa munhu moda kutaurana kuseri chii chacho chamoda kutaurirana hakuna imi bhudhi imi chamoda kuenda kuseri kunotaurirana moda kutaurirana chii kuseri imi makanyora posti yenyu ne01 mukati hamuna kurepa munhu unotosikama maidanana mukaisa proof munhu akati makandirepa ndadzoka ndoda kutaura nyaya yangu zvisere saka bhudhi ava tambovasendera message rega tione tichida kuti bhudhi ava vauye vataure nyaya yavo vanotivo havana kurepa sekutaura kwaita kuti ndoda kutaura ndoda kutaura nyaya yangu vari kureva kuti kudii sezvinei vari palive vari online bhudhi ava saka regai tinzwe kuti zvinofamba sei uyu waunesa maangry face tichitaura kana waona kuti wauna kusungirigwa pano nhaika hauna kusungirigwa pano kunyangarika ubve pano hapasi usiye madiaries agare pano madiaries epano anesa maangry face kana nyaya isiri kuvafadza kana kuti vakagumbuka nenyaya kana nechii ukona vanhu kuisa angry face ya moziva kuti hasi wepano regai tibve taunza musikana uyu paraini tobva taunza bhudhi paraini towa kuti nyaya iri kufamba sei. Hello? Network ya indifunga kuti darosvi. Network ya kuti reconnecting network. Hello Alice. Hello. Yes Alice, urise yako. Hello. Urise yako Alice. Moshe Sis Melly murise. Ndiri right. Koiwo ababhudhi ava vanokuzokurepa voramba kuti kwai handina kumurepa taidanana vanhu kubasa kwangu vanotondiziva notomuziva munhu uyu taidochinjana mameseji erudo zvoda kutoita kuti kunge iwe ndiwo waitoreva nhema vanoreva sei vanoti kudiko bhudhi ava okay Sis Melly ndine urombo nevoisi rangu handisokwanisa kunge ndichitaura zvakanyatsokujeka nenyaya yekuti wana handisi kunzwa mushe tu ndine hasha handisokwanisa kutaura zvinonyatsa kunzwisa asi ndichazama kuti nditaure zvinonzikwa nemunhu wese hamena ndiri kunzika here yes
Mrukunzwika? Alright, Sis Melly. Inini ndingati handisi kuda kutaura hangu kumberi kana kuti machati asenda akazouya sei. Ndoda kutaura exactly pane nyaya yangu yekuti rape. Iwe wakakwira seiko komutrak ranhingirikiri ramukoma? Ndozvandiri kuda kutsanangura zvachona. Alright. Ndichati kurumidzirei Sis Melly kuitira marriage yangu. Alright. Utori munhu akaroorwa? Ko saka iwe bhudhava zvavanga achiti kwanzi tinodanana kumeseji dzavanga achindisendera kuti kwaitodanana zvisingaiti vanga achireva kuti kudii? Ndingati hangu maybe kutaura kwemunhu anenge achiclear self yake handingamurambiri kutaura. Handidi kuramba Sis Melly kutaura handidi nyaya yekuti pane zvekudanana. Alright. Kurumidza kuitira marriage yako. Saka ndingataura nechikurumidzo dzekudaro. Kuitira marriage yako. Murikundinzwa? Tiri kukunzwa. Kuitira marriage yako chingoti kurumidza kutaura nyaya yako. Inini ndoti gagaga because ndikakazosvika ndichitaura imwe nyaya. Saka ndingati inini ndakanga ndabve kufirwa nababa vangu. Saka kubasa kwandashanda ndaikwanisa kuzi imwe sande ndopano chimbozorora akuharare kumba kwaive nemubereki airwara kwaive kwamutare. Saka ndakwanisa kuti ndiendesa ndakapihwa iyona kwedu mandigari mutauni mamutare dzokafutiri sande iyo yekuharare. Vanoziva pamutare vanoziva kuti pakariba. Ndakabva ndadzokera ndakabva ndadzoka kare ndichisvika ndikamirira basa vainozodaka kuma saka sezvekandajaira kuti ndikapihwawo saka ndinomirawo kugeneral hospital ndichienda kunotsvaga mota dzekuhaida kuti ndikurumidza mangwana ndinge ndiri pabasa. Saka ndakaita saizvozvo ndakamira ipapo mota dzakationonoke kuuya ndopakauya yake position. Ndopaka kwenda kugarere ndakati ndikwenda kwara ndakatomboramba if I'm not mistake kuti ndikwire mugonyeti akati akatosarwa nevanhu wani nemunhu wani chishuwa ndakaona uinawo mwana ndakagara kumubhedha ndakabva ndagara. Try kutsvaga pane network atinyasonzwa posi uri kuita kakishiriso. Marikundinzwa? Zvanani. Pandagumira mapanzo. Pakuti kwakanzi pinda kumota uri kuenda kwarara kuchina mota. Pinda mutraki. Ndakabva ndapinda mumota imo. Ndina kunge ndine chimwe chinhu chandaifungira. Ndakangoti ndakwenda kuharare. Zvodei munhu uchidzika muroti ndingatiwo kupedzisira wanenge acherechedza wakadzika muheadlands ndichingobva marusana patakazosara tanetu. Zvadaro takatangotaura natruck driver uyu achindibvunza wai wafamba ngurira nyaya yangu ndikati vanhu vandovashandira havazvinzwisisi zvekuti ndine mubereki anorwara. Saka nini ndinoona sekuti pandanga ndangopiwa ndikwanise kuwana mubereki mufuchi akazongushayo wake ndichibva ati alright vatatangotaura nyaya iyo taura handikubva mazabetichichichi ndakandisina imwe pfungwa yandai ndichifunga pamusoro pake. Zvadaro akanga ndinofunga kuti kuzosaka akanga achinzwa
zvandaitaura kuti ndakakurawo ndiri munhu aipinda chechi dzimwe vanodziziva chechi dzandiri kutaureza. Kubva kwakaita kwamutare kubva kwakaita kwamutare akatokubvunza history ukatomudza kuti unopinda chechi ipi ukadodii ukatomudza zvese. Kubva ipapo ndakamutaura sekuti munhu wandanga ndichiti ndiri kufamba naye handina kunge ndichiziva kuti chii chaida kuzoitika. Alright. Ndobva ndatomudza kuti chechi yakati ndo yandaipinda asi ndazobuda hangu. Saka ipapo manje if I'm not mistaken, macheke lero ndachipfurei macheke ndopakati ndadrevha kubva kure plus ndakunzwa hope. Saka ndinodotsvaga tokuti ndiite sei ndirare 2 minutes zvokuti nguva dzako dzauri kutaura dzekuti ndidzibate kuharare ndinokwanisa kudzibata ndokwanisa kudzikavhira sekuti watori kuda kuenda kubasa. Saka inini handina kuitawo nharo nazvo ndakabva ndangoti Kelly, go and switch off your TV there. Go and lower the volume. Hello, tukun Saka zvadaro akati distance like paneri amamwe magonyeti but mamutori mumwe maiwe magonyeti andimona. Ipapo ndopa akati but pendakuona ini ndabva ndaita sei ndakufarira zvototi nyaya yako yautaura iyoyo kuti chichi wakanga wakaabhiusiwa kudini iyoyo handinogona kuisofa. Tichibva ndamurambira tikati neni nezvandiri kuita nezvandambosangana nazvo plus ndini munhu ane stress ndiri breadwinner mubereki ari kurwara handikwanisi kunge ndichipinda munyaya dzerelationship ndine mwana ndinoda kuchengeta mwana saka ini handikwanisi zvikadzi kana isi nyaya ndakafunga kuti azvisiya kana kuti andinzwisisa zvandakataura. Ndopaakandibata ipapo Sis Melly kana inini ndiri kumunyepera kuti akandibata ngari nganditonge. Kwakuri masikati here? Kwakuri masikati achikubata? Aive manheru. Angari manheru. Saka akatanga amisa traki akati ndakuda kurara. Indakuda kurara kwandabva kure nchidriver. Se iwe semunhu angapombonoka semunhu angachi rega titaurira nenyaya. Alright. Mira kune vari kuti anga achibreaka nyaya yakamira yakadai. Mainini vakanga vachibva vanoshanda kwavanoshanda mubereki arwara handiti kukwira iri 1 kwavo vonosvika same day kumba kwavo kuharare voona the following day ndo off day ravo voona mubereki ari kurwara vobva vasimuka vachidzokera kubasa vonosvika same day. Saka vapedza kubasa kudaro kwavaigara vakabva vaenda kumabhazi hapachina ndobva vaenda pamalifts handiti vaenda pamalifts kudaro malifts kwakwava manheru semunhu anga achaisa late ndokunoshaya lift chekuti vakwire ndokubva pasvika traki ramunyaradzi uyu munyaradzi asvika apa ndobva ati pinda mulift akusisira mugonyeti umu mune umwe munhu wana arimo ava ndokuti ini sezvo ndiri kuda kunoona mubereki ari kurwara rega ndipinde mugonyeti ndokupinda mugonyeti mamine umwe munhu anga arimo vasvika kwarusape munobva munhu yaburuka anga ari mugonyeti ndobva gonyeti rangunduruka aro zverichifamba richienda kuharare ini handizozivi hangu kuti kure zvakadii kwakanga vari uko vachifamba kudaro ndopakanzi namunyaradzi truck driver uyu ini ndoda kumbomisa gonyeti rangu ndoda kumbovata mbijana because kwandabva kure saka ava semunhu anga vakufamba vana truck driver vari 2 munongoita nyaya yakamuri 2 ugera kuchimubhedha cheche chani chatruck driver muri kutaura nyaya handitika muri kutova kutotaura nyaya dzekuchechi ndaimbopinda chechi yakati yemweya ndakazobuda zvikadai uya kutoona ino ndakazombodai ndinogona kutokubatsira ndiri kudii vari kutaurirana zvavo sevanhu vari kufamba vari 2 hamungazifambi makanyaradzana handiti truck driver ndopaakati munyaradzi ndoda kumbovata kwandabva kure ava vakati aiwa pakanaka ndowo uchimbovata hako pakuvata kwaakaita apa kuda paakajambira kuchimubhedha apa ndopaakachibata chimainina ndokuchivarepa anti maona achivarepa kudaro ipapo hamene kuti achivarepa kudaro wakanga achifungei ina handiziviwo ndopagumira mainini ipapapa enderai mberi mainini.
akakurepai akakuvharai muromo kana kuti anga akakurepai akaisa chii ipapa handidunyepa sisimeli zvekuti anga kandivhara muromo handidi kunyepa haana kundivhara muromo but ndakaskrima ndakaskrima sisimeli ndaskrima hapana kandinzosoti gonyeti ranga riri padistance iye ndobva akanditi ita sei nyarara ri kundinyaradza anditi obva anditi ndopakabva atingatifombetini murodhi muya akabva atanga like matauriro aiita aive ekundithreatena asi ina handina kuziva kuti ndizvo zvaiita sezvaaiita akabva angonditi nyangwe nyaya iyi ikaenda polisi inotarisa source kuti anzi warepirwa pai nguvai handiti saka inini ndakangoti ipapo murodhi ndakafamba ndichingozvidya mwoyo ndichiti inini ndine mhosva handidi kunyepa simeri ndakazvitambira ndikati ndini ndine mhosva namisa chigonyeti ndikakwira saka nguva iyoyo handina kumbofunga pfungwa yekuti ndinoripota ipapo ndoda kutaura chokwadi alright mirai mainini alice panyaya yamakanyora yekutanga makati truck driver akatora jaketi akakuvharai muromo muchikurangarira sisimeri ipapo ndinokumbira ruregerero kuti munhu akaposta hasiri inini ndirega ndisvike panyaya iyo alright kunyarara kwandiri kuita ende ndofunga dai isiri post iyona nhasi ndingadai ndakaramba ndakanyarara nekuti ndiri munhu yaasingade zvekutaura asingade kuita sei asi nhasi ndazotaura nenyaya yepost yaapindura kuti haana kundirepa taidanana saka post yakauya nani kwandiri nai mainini yakauya nani kwandiri post zvinoitika ndezvekuti sisimeli nenyaya yemanyarariro andinoita ndakataurira shamwari yangu yandinogara nayo kuti indonyaya iri kundirwadza ende kurwara kwandiri kuita ndo zviri kuitika saka iye wakabva aona sekuti ndanyararira handisi kumushora kana kuti ndandisina kumuudza nyaya ndakamuudza nyaya asi zvekuzoti bhachi akandiisa muromo izvozvo zvazvisi network yakata network alice hello alright iri kuita ichikata network yachona alright saka shamwari yako ndiyo yakazonyora nyaya yakakanda kwandirini nemapikicha emunhu uyu mapikicha makamawanepi I think ndirimwe chete anenge akaritora kufacebook sekuti izvozvidai kuri kuti muri kuita video call ndakatorara ndiri mumagumbezi ko Facebook shamwari yenyu yakaziva sei full zita nefull name zvemunhu ndakamuudza zvese shamwari yangu ndakaiudza zvese pandakatanga kurwara ndakaiudza zvese asi iye manje chaimunetsa ndechekuti ndanga ndisinawo simba rekuti nditaure kuti nyaya iyi iripotwe asi ndakambomutaurira iye munyaradzi wacho kunge ndichitaura uchibva ndati ndafunga kuripote nyaya mumapurisa nezvawakandiita alright saka nyaya yakaitika rini mainini nyaya yakaitika last year manga musati maroorwa ipapo mamusati maroorwa ndanga ndisati okay saka pamakaroorwa muna kuudza murume wenyu kuti ndakazoroorwa murume upi mati makazoroorwa nemurume wamunaye izvozvo vamamuchika kuti anogona kusvika muda kuseva marriage saka pamakarogwa hamuna kuzomuudza murume wenyu kuti ndozvakamboitika pasure apo handina kumuudza ende ndezvamanje manje handisati ndakwanisa kunge ndichimuudza ende handifungi kuti ndine pfungwa dzekumuudza because ndinofungidzira kuti zvinogona kumubata okay saka marepiwa kudaro namunyaradzi uyu akashandisa protection akashandisa protection
Okay, saka imimi apa makatya kuti even chero mubude mumota umu pai time yekutora petition achivhura petition achipfeka achidi kuti mutize mubude mutize mota makatya kuti usiku ndoindepi patiri pasango pana pandozovata pai mubva mangomurega kaita akapedza apedza kudaro hamuna mbozozvidiscasa here mukufamba kwamama kuita makuenda kwaHarare uku kuti but zvawandiita izvi handisi kuzvifarira. Ndakazvidiscasa akataura kuti nyangwe ukaenda kupolisi zvinotariswa sosi pawareperwa kunzi iwe waitwa geyiwo mugonyeti. Alright. Ndo zvinhu zvakandidistenza kuti ndisakwanisa kunge ndichienda kupolisi. Plus pandakasvikira kubasa ndakakwanisa kunge ndichitaura shamwari yangu yakandinyaradza ikati iwe nyarara hako maybe pamwe handizivi zvinoitika unongozvinyaradza nekunge ndichimutaura kuti ndisiye basa futi kuti ndikwanise kunge ndichifambira nyaya yemapurisa baba vari kurwara vanoda sapoti yangu. Saka ini ndakangozvitambira kuti ndini munhu ane mhosva ndindakakwira mugonyeti make kusvikira ndazoita dambudziko zvekuti wakandipa nhamba dzake hongu chokwadi ndinobvuma akandipa nhamba dzake akatokaona chaunongaona unongondiudza chakafanana nechii aiti ukaona chaunenge waona chakafanana nechii ipapo handina kuzozvibvunza simele kuti chakafanana nechii. Saka ini ndakangotambira nhamba dziya ini ndikamupawo dzangu kutaura chokwadi kutaura taitaura asi inini handina dhii kana rimwe rendakambomuudza kuti ndinomuda asi kutaura taitaura ndakanga ndakungozvitambira ndichingotaura naye saka muchitaura imimi kuseri kumainbox mazopanana nhamba masiwe henyu kuHarare zvapera izvi zvamakaita mugonyeti zvapera izvi muchingotaura ordinary nyaya aitaura nyaya dzekuti kudii munhu nyaya dzake dzanga dziri dzei. Ndingati inini nyaya dzaitaura ndedzekuti kana kuti dzimwe nguva taikwanisa kupedza kana kuti 3 months asi ndisi pasina kumbotextira mumwe ndaikwanisa kutaura kuti inini ndiri kuramba ndichishushikana zvinhu zviri kuramba zvichindibata kuti asi wai chii chinhu chakadaro. Saka nekungawo kuzosheka kukaitawo mubereki wangu ndakaramba ndiri munhu uya wakanga ari kungopinda mumaconfusion akawandisa iye waingondipindira yoti don't worry inini zvandiri kuita inini maybe ndimwari wakatotisanganisa nenzira iyoyo zvandinoita inini handina mukadzi ndirogona kukutora ndakakura but handina kumbobvira ndabvumirana nepfungwa ye because ndanga ndisina any feeling naye kutaura chokwadi. Semunhu wanga asina kunyengana semunhu wanga asina kunyengana naye akangoita zvongokubata chete. Asi inini kuramba ndichitaura naye ndakaramba ndichitaura naye handidi kunyepera asi dzimwe nguva waikomenda iri status yangu ndokutotanga kwataita kutaurana asi kuti titi pane serious relationship yakanyatsokuvepuka ndinganyepa. Sometimes ndakarwarirwa baba vangu vashaya koma picture kona imenini mapictures ani imwe yacho picture inenge ine half picture so yamakanga makasiya mazama ya panze amakamusendera akazviwanepi munyaradzo. Regai ndisvike ipapo Sis Melly. Alright. Zvadaro ndarwarirwa nemwana ndobakandipa advice yekuti endawo kwamadzibaba anozi akati ndokwakambondipa advice tichingotaura nditi inini ndikaenda kwamutare pane pendakazonge ndisisaendi kubasa ndikaenda kwamutare umweni musi waari kutaura kuti ana bhosi vangu vanokuziva ndakamuudza kuti inini ndaita problem ndine tsinga iri kuzvimba nechekadumbu pangu akati iwo zvaunoita ini ndiri mutauni mamutare unopinda mutauni ndoita sendinokwanisa kurapisa kana kutotaura nyaya iye nekuti chinhu chaingoita aitya kuti inini ndinorekota meseka indi chiuta ndomuonera ndiri kuzvita asi ndandisinawo hangu pfungwa ndidonyepana ndisina pfungwa yekumapurisa kana pfungwa yekurekota repi ndobva ndokumusi wendakaona anoti yebhosi wake apana anoziva zvinhu zvakaitika kubackground vese pamwe aingofungidzira kuti musikana wake asi inini handina chinhu chandinomboti ndakanyatsoti ichi ndiyo chemurume wangu kana kuti mukomana wangu. Zvabva ipapo pamapikisa muri kutaura Sis Melly ndatove kunoku kwandiri ndopakanditi zviri sei ini ndobva ndamupindura semunhu ndaingotaura naye mukatarisa pamusoro pemapikisi
patori nemunhingirinari pakati ndipo mapics ako ndoda kunoti izvozvi waita sei wasimba nekuti uri kwauriko kwanditi ndobva ndati ndine ekudhara ndozvendakamupindura meseji iyoyo iripo pamapics iwawo handina tine ekudhara ndopakanditi hunza for sure ndakamutumira mapics angu iwayo makaona asi pfungwa yekuti takadanana kuzoti andibate takadanana ndopandiri kuti kwete Sis Melly hazvisi. Okay, so makazenge makungotaura henyu paakazoti ndipo mapikicha kwawakatama akaziva sei kuti mimi makazochinja nzvimbo yekugara mave kune imwe nzvimbo yekugara akaudzwa nani? Zvandinoita WhatsApp yangu handina kuchinja akaunti kuenda kunjinyika yandiri saka ndiri munhu uyo anongonyora pateta Zimbabwe anyisi zvakati ndikabva kunjiticha ndogara ndichienda kune imwe ndongodaro kuti pachakati saka ndokwaiwa naise kusvikira andonza ndikamuudza. Saka iko pakurwara kwamuri kuita apa muri kubatikana nenhema inini? Ndingati kurwara kwandiri kuita Sis Melly ndaenda kumadhokuta zvikanzi chibereko chako chakakanganisika. Alright. Inini ndofunga pane pandasira kuti musi waita ndibata ndaive kumaperiodi. Saka ipapo ndopari kunzi chibereko chinogononga chakamheni kuminyuka no chakada kubhenda handizivi. Ndanichatopabvunza angu ndanichapabvunza ipapapa kuti paid yakauya kwandiri yaiti akandibata ndiri kumaperiodi saka iye munhu protection kuti mamuri kumaperiodi saka chibereko chendo pachakabva chakanganisika ipapapa ndipo pachakakanganisika Sis Melly. Saka inini ndamuudza nyaya kumapurisa Sis Melly akabva anditi zvoni kana iri dambudziko because ndakamuudza kuti inini ndakusafa ndiri kurwara ndiri kusangana nematambudziko nezvinhu zvawakakonzera iwewe ndopakanditi zvoni aiwa kana iri nyaya kumapurisa wadarirei kudaro ndinokurapisa usaite zvinhu zvokuti tito mapurisa nokuti ndine kuti zvikazodai hanzvadzi dzangu dzaendeendesa kuchipatara dzakandimanikidzawo kuti ndinge ndichitaura kuti chichakakonzera ndibva ndavaudza pendakavaudza vachibva vanditi iwowe kana zvakaitika nekusakuda kwako unofanira kuti uripote ivhepi ndizvozvo iyo ndopakati semunhu andanda kutaura ndinganyepa Sis Melly kuti angari ndaimuheta ndanga ndisingamuheti kutaurana kwataita ikoko kwetakazobva toita ndanga ndisingamuheti ndati munhu aishayawo matambudziko ake ndarwarirwa ndazodai mai vangu vazodai ndo yakazove relationship pamberi saka ine kunge zvichindibata zvichindirwadza kuti zvinhu zvakakonzerwa nemunhu kaizvi ndopandakati ndimubvunze kuti inini nyaya ndakamuudza infact nyaya ndakuripota akati wadarirei kudaro semzvaangari kungoita kuinbox Sis Melly. Saka ndingati uyu munhu ini ndinoyatsanzwisa pakuti pakukurepa iko akaita papa motikari muri kuperiodi chibereko chino chakurwadza dokta ari kuti chibereko chakaminyuka pamakarepiwa muri kuperiodi apa aita zverafu zokuti ndanga ndisingadi akatoita zverafu asi inini sokunge ndisina simba plus inini ndakashamisika nazvo semunhu vandakanga ndichitaura naye zvakanaka kana inini achiti ndiri kumunyepera zvandiri kutaura zvipesho mwari ngaanditonge kana nhasi chaiye ndife kana iye achitaura chokwadi shuwa kuti haana kundirepa taiwirirana handina kumbowirirana naye kana inini ndiri kumunyepera kuti ndo zvaakaita mwari ngaanditonge. Yakava mhosva kwandiri because inini ndindakwira mugoni
Gonyeti make ndakazvipa mhosva ndakazvituka asi kudya pasinga pasina akamadzana tinopinda kuchipostora apana kwaizvinzwisisa ndimukukura kwatataita ndimunzi munhu anokwanisa kungorara nemunhu waanenge arorera naye saka zvakandikasaemera kuti ndiudze masisa angu zvakaitika zvese nekuti ndaitya kuti vanozoriti chii. Saka apa tiri kuripota kese rapa tiri kuripota kese rapa maini tiri kuripota kese rapa apa tiri kuripota kese rapa titonovhura kesi because chibereko chakaminyuka kaichi nokuda kwemunhu cannot go spot free ndati chibereko chakaminyuka saka tiri kuvhura kesi rapa because chibereko munhu cannot go spot free. Inini kana kesi ichivhurwa I'm willing to do that because iye haakunyepa manje kuti inini ndakawirirana naye taidanana handina kumbowirirana naye ndandisingatomuzivi. Saka dei anga asina kubvuma kunyepa pakuti inini handina kudanana naye asina kuresponda pane vanhu vakamuudza madiaries panapa mene vanhu vakamuudza iye munyaradzi uyu akazoresponda. Dei anga asina kuresponda mamuchiwila kungonyarara nyaya iyi imi makarepiwa kuti zvingovhara nazvo kola here shuwa maini chokwadi kana ndimiwo apa muri kurwara futi munhu akakubayai chibereko chikaminyuka munyarara futi munhu akakurepai murepist yongofambayo nerodhi ichingorepa vanhu yakanyarara. Inini ipapo Sis Melly handidi kunyeperai kuti handidi kunyepera vanhu kuti ndakanyarara asi kuti pfungwa idzodzo dzakandibata nonge ndichipiwa maideas neshamwari yangu kuti iwo ona uri kurwara ndandinguwa simete chirwara zvoti pamwe ndausvitsa 3 months ndichishayirwa mari yekuti ndikwanise kunge ndichirapwa kumunhu wandogara naye marriage yangu andokurei anoziva kuti ndinorwara but azizivi kuti zvakakonzerwa nei. But manje iko zvinoitika kana takubatsirai kuvhura kesi yerepu ko marriage yenyu yamamuda kusevha iya ndinenge ndakumuudza manheru panouya ndomuudza kuti ndoshiripo. pamakakwira Gonyeti makabhadhara here maini? Mari yakanga yakolektwa kudhara mugonyeti umu handisini ndega ndaivemo. Saka akatora mari apedza kakukurepai futi kana kukupai kana sendi moburuka. Hello? Akakutorai mari futi akatora mari yekubhadhara apedza akatora futi zvenhingikiri ndati akatora mari akakubhadhara sai apedza akurepai futi. Uruda upinde. All right. Mazvinzwa here maini? Kola adona anyway but nyaya yacho nyaya yacho haisi kunzwisisika hayo nyaya yacho haisi kunyatsonzwisisika zvizere because Gonyeti driver akarepa hake utsinye wakazoita nekuti otora futi mari yemunhu apedza kurepa munhu iko zvino munhu ari kurwara. Gonyeti driver haasi kurapisa munhu. Gonyeti driver ane machats nekuwhatsapp andisendera. Munoziva kuti rape is a serious case. Rape is a serious case guys. Kutiti munhu anenge akarepa it's a serious case but because gaititori makola zari kufona kana kola achida kuvhurigwa kesi tivabasira kuvhura kesi because truck driver anga ane nhingirikiri akabhadharisa munhu mari akarara naye apa ane bhosho rake iko zvinoda kugwarisa munhu
chibereko chakaminyuka. Saka munyaradzi uyu kawo dei ake yangotaura saidhi rake because pane pasina kujeka, pane pasina kumira zvakanaka apo, pane pasina kumira zvakanaka pana munyaradzi uyu. Pana munyaradzi pane pasina kujeka. Regai tinzwe diwa wemutemo kuti nyaya inovhugwa sei. Hello, muri sei? Mushe kanjani? How am I going to do it? You know what I mean? It just suddenly happens, and then before you know it, it's happening, and it has happened. And if you don't address it, trauma, and then how it affects you psychologically. If you know, play on your mind, you properly and rationally, because you know your privacy, and you know it's a serious attack. It's a serious allegation, and you don't know because but then whatever whatever she says afterwards justify controller, you know, psychologically, nature put it from a distance. And even the Papa Chena, 100% evidence, when on understand is very traumatizing. What if you can't see it, panic out, you know, like you know, you don't need to proof. Am I strong enough to put myself in that situation? You couldn't understand. I think you can easily say, whatever you know, you can say, but you can always be victim. I would give. And this could side, but you do know kuti, right? If this story goes to court, vakaita zvavaita panapa kuti I'm sorry my diaries papa pakuti ndakavhagwa muromo ndakanyepa nyaya hapasina nyaya munozviziva. The way events have happened until today, right now, she didn't help herself. But right, I said, in a position to prove her case. And in fact, straightforward in whatever she picture in whatever the movement and communication, but not only I can't go out to me. I punish you, I can't find this in place, so I took fun anytime. I can so it kind of a piece of shit. I shall put some picture, say, I'm for look at the party. To walk around with my sisters and for future reflected anything. She just needs to, if possible, to act straight away, you know, pass it by any further manipulation and psychological, you know, impact. Because you don't know if the way she was talking, her mind is not correct. Somewhere there's one or two things that swing as a balance. Do you get what I'm saying? So, so one of that is very, very, very skewed, you know, but it's something that to understand and to see what could but a point of defining crime the she may say let's forget about it, but let's check for improve it. And I think it will be very difficult for her to prove this one just kind of coach. Counseling maybe and just deal with it the other way. Although still promote in getting rapist and it is free, but it will be hard to prove. Yeah. Those are to Taura on Bosnians on Angutin yacho in Manupos. One avasirivo vakaunza nyaya vakuti avasi vakaunza nyaya kwandiri yakaunzwa neshamwari. Two varikutizo mapictures ndinawo vakampa mapictures avo nudes pictures vakati ndaingomupawo hangu handi muri kuona ndosaka ndazoti kune anga yes pane manude pictures trust me there are nude pictures
pane manude pictures aripo vakamupa mukomana uyu mukutaura kwavaita vaimusendera manude pictures anditi maona ndosaka ndati which is which saka nyaya iyi inozobuda here kukoti anyway as munhu akaningirira munhu akarepiwa inobuda here because vanga vakupanana mapictures alright I would understand the picture ingori picture yekuti ari kutona twasimba zvakadii but nude picture now na the court will be very brutal with him. My questions are first of all, why would you give money and all those kind of things. I think she will just break down. It's just running what breaking down. I think her mind has been going backwards, forwards, you know, and right now I was straight. And I don't take her on top of vaping, I don't take advantage of her mental state to further inflict psychological abuse apart from the physical abuse here I inflict which is very sad, but you know, I think in future anyone and everyone is especially so you need to report the case straight away. That is the key. My guess I got to be fresh in your mind and apana also but the perpetrator any chance to twist your mind kind of just say you know, so it's very sad, but I could judge no, but isiso atijaji but tinoiongorora atijaji but tinoongorora nyaya iyi the same reason tinoiongorora both kwese all sides antimaona tinoiongorora tisi kujaja but tinoiongorora before munhu asati atambisachi nguva yakachinda kukoti tinonyatsoiongorora kuti ko apa koti inoti kudii kopa apa pakaita izvi isakusi kujaja but kuongorora because unozove disappointed wasvika kukotika woudzwa kunzi hapana kana nyaya apa usina kana mbopinda mukoti macho antimaona saka tichida kuti ipenengure tiongorore alright kola maita basa alright maita basa kola right guys munoti ini ndenchihosta show ndingaregawo here kuseka onai comment yakanyorwapo iyi onai comment yanyorwa namadhuve p ndiri munhuwo weduwe onai comment yanyorwa namadhuve p uri munhu anongocherenga macomments ka zvaunofanira kuseka unopeserawo kutoseka veduwe saka zvandichada ini ndezvokutika imi mucharega kubvunza ndongokontinya nelive yangu pasina macomments because ndikaverenga macomments enyu chiti munenge muchiti bvunzai zvakati ndinozoseka moti kuda unenge uchiseka nyaya iri kutaurwa kana kuti kudii izvo macomments enyu mamwe acho munokandaka haiti ndionerewo comment yanyorwa namadhuve p unotoputika nokuseka honai comment yamadhuve p unotoseka chete usingadi uchida unotongobvunza ungoputika nokuseka kuti naye asikana isu tiri pashow iri serious munhu akunyora comment yakadai so unopesera ungoputika nokuseka handimaona so but tinechida kuti ida kubatsirana haidi isati ingaseke haidi pana pamwe nanenge ane nyaya yake but macomments enyu ndichabvisirai macomments ndoriga kuteerera kuverenga macomments hamuchabvunzi mubvunzo kola hello gai nditobvisa macomments ndabvisa macomments muri right here because ai macomments enyu handikwanisi kumaverenga anondisekesa macomments enyu ndobatikwa nesesa ini ndiri munhu anozvisekera ndobatikwa nesesa nemacomments amunenge muchiisa apa hazvizobudi kola hello macomments ari pano here kola zvakaoma unofanira kuzi exactly uzidangori kuseka munhu izvo ndane zvindotobvisa macomments ndabvisa next time handichaisi macomments ndobvisa macomments mubvunza vachabvunzi because vanotaura zvinhu zvinosetsa dziwe nguva uri paserious show saka odii ndamusendera meseji anenge ati ari kuuya pashow akuzoti shoti ngatitei mangwana iko zvino izvi ndikutira kumufonera haichapindi hameno ikuringa iyo I think handichazivi wangu zvanga zviri mupfungwa mavo kuti kuramba vocommunicata naye kuda handizoziviwo ipapo hangu aiwa
munyaradzi asenda mameseji ekuti atosenda mameseji ekuti anzi ndinomuda musikana wangu ndosaka ndati irepi here kana kuti chi because asina mameseji ekuti anzi ndibetserei anti ndinoti ine musikana wangu nditomuda but arikutudza kunzwisana chete ndo mameseji andinawo ndichaposta mameseji anisendera muchaona ndosaka ndati inini chii chiri kuitika apa ivo vari kuti vakaroorwa ivo vari kuti musikana wavo saka vazodonha avo sandabvunza because tange usvika kuti vadzosepara pa in case murume adzoka handiti maona akavaroora but andida kuvabvunza kuti ko munyaradzi mameseji asenda haana kana wani awanisendera mameseji aya achiti handindibatsirei musikana wangu ndinomuda but tirikudza kunzwisisana handitiona kana kusatove kufleta cheko cheko kutoti vakabatwa mai ava asi kuti vakavhundusirwa munozoti paupenyu pfungwa dzedu dzakasiyana vanhu kubatwa cheko cheko unonyatso zvakafanana nokuti lei wakwira gonyeti tongoti kana pabed bridge papaya kana muchigara muchiza bed bridge makwira gonyeti pabed bridge paya mosvika pasango papaya musati kunana ngundu rutenga paya gonyeti romiswa ipo paya pasango munoti ndoda kumbobata 2 minutes akakubata mozati unotodza kana usiku unongobatiwa irepu ukatadza kana kuti ubude uti ndoenda because hauna kwaunenge uchiziva hauna kwaunenge uchinda unenge uchindepi unogona kutofunga kuti ndikabuda panapa ndodyiwa nemukadzi sango rikanditongo asi inenge iri repu because meme sina kubvumirana anomaona inini chandiri kuzonzwira hangu dei iye munyaradzi wedu yangadara foni yedu ngaachibatsira kurapisa sezvo vangu vachitaura iye ari klema kuti musikana wake munyaradzi and ane evidence to beg that handiti nemanudzi aya nemachats nechichichi anazvo handitika dei anga achibatsira kuti arapise ngaachirapisa umwe wake munoti umwe wake uyu akadii akaminyuka chibereko handiti maona mapurisa kuporisi vari kuda kuti dhirimbani riitore nyaya iyi ribate nyaya saka dhirimbani ndo rinokwanisa kungosovha nyaya iyi saka isinoda kuti before nyaya iswa kumadhirimbani uku titenge taona kuti haina here malupos ofuchi malupos mamwe acho tikuti maone maybe edu hatizivi edu tiri wrong handizivi but varuda kuti nyaya indiswa kudhirimbani uku aiwa semunhu akabatwa ari kunyaya dzevakadzi ende pakashandiswa rafo ndiana kuti chifonayu pane munhu ari kuti chifonayi miraitoni alright sharp miraitoni okay ndivo mainini vari kuti chifonayi miraitoni ndivo mainini vari kuti chifonayi nokuti nyaya iyi haina kumira mushe kudhirimbani uku vanonosvika vandonyanya kuinvestigata darika zvatiri kuita isusu pano hani maona vanhu ngavambomira tinzwe ivo vari kuti chifona itoni vanosvika vanyanya kuinvestigata manje pobuda nyaya yekuti ndivasendera uyo mapikicha chichichi haichaenza kubuda ndozvatiri kuti chi isusu ipapo manje hello maini matindi kufonerei ndaona message wenyu ndaona message wenyu matindifone ndandichida kupindura mai vari kubva pakola apa vari kuti nyaya yacho hainyatsi kunzwisisika of course simeli ipopo handidi kunyekwa
ndichirove panapa ndechekuti akandirepa asi zvaakandirepa hazvirevi kuti kumberi hatina kuzotaura ndozvandiri kuda kupurova. Asi nhai mainini pamakatanga kurwara imimi muchimuudza kuti ndikurwara akambokupaiwo here mari yekuti chiendai kuchipatara morapa chibereko ichi chakadai kuminyuka? haana kumbondipa mari. Aiwa ngo akaregere kubudisa mari yakisati ndiyakaminyura chibereko ichi nokuti akaita munhu zveforce plus muri kunguva dzevakadzi. Ndozvandiri kuda kutaura kuti ndozvinhu zvakakonzera kuti shamwari yangu izoposta ichidaro. Alright. Nekuti last month ndopendakamutaurira kuti ndazoenda kwadoctor because inini zvendambotaura kuti ndakagurira kuchechi dzemweya. Ndanga ndisina pfungwa yekuti nyangwe pendakatanga kuona tsinga iyoyo ndichiri kuZimbabwe ikazvimba. Ndakaenda ndakwasonge ndichiti ndiwoona doctor asi ndanga ndisingazivi chakakonzera. Saka ndakangoti unogona kunge uchiblema hako munhu asi asiri yakakonzera. Zvadaro ndakunoku pendakazozvinzwa ndobva ndamufonera akati iwo saka wazofungirei kuti nyaya iite yekumapurisa? Ndinama chatsi acho wade kuti ini ndingokutumira mari yekuti ndikurapise ungonyarara nenyaya iyi. Ndobva handina kuramba ndakabvumirana nazvo Sis Melly. Obva inini ndobva handiti ndiri kutumira mari ndazodai obva azosvika pakunditi ndiri kutengesa laptop saka ndiri kubva ndoendesa laptop yacho kumunhu saka ndozokuudza kuti munhu wacho andipa mari here ndozokutumira. Ndopendakamuti ini ndaona hangu kuti nyaya yako haisi nyaya yekuda kundirapisa asi kuti uri kuda kwendiona songe ndinopenga. Inini ndakudi chiregedza nemari yako. Ini ndinongoita zvendodi. I think that ndo mistake yekutanga yamakaita yoyo. Mistake yekutanga ndeyekuti machatsi ndinawo my Miguel, machatsi ndinawo hangu, machatsi I know the story, machatsi ndinawo ndapiwa machatsi from both sides. Ndapiwa machatsi. Ndo mistake yamakaita maini pekutanga pakuti one akaramba black ningati kudikuno haisi blackmail. Akaramba achikunyengeredza ne sweet semwana. Imi muchikontiya kutaura naye even pamakazosvika pakurwara handimaona mukamudza munhu uyu akatanga kutofunga kuti muri murelationship hantimazviona mukasvika pakutozomutumira nemapictures enyu panove pane nude ipo paya handimaona akabva tofunga kuti mave murelationship because maona imwe screenshot yaandisendera imwe screenshot yekuti andika musikana atonditi asenda message achiti anditigadzirisei nokuti ini musikana wangu ndinomuda but tiri kuita kusawirirana. Anti muri kuona ipapa ndopa nditi ko mufesi uyu ari kuti kudii handiti maona anogoza kuti musikana wangu ndiri kumuda chigadzirisei chii chacho. Mina ndikuudze Sis Melly paakaona post yenyu akauya kuinbox kwangu ndikatomuudza inini ndikati inini nditori munhu akaita move neupenyu hwake. Saka ini zvako zvauri kutaura zvekuti ndingati muna machi ndopaakandisendera message echiti ndingati ndiri kukufunga here kana kuti chii. Ndakabva ndaseka ndobva handiti waseke ndikati zvinondishamisa zvinhu zvaunotaura. Nezuro ndopakandibvunza kuti zvakandishamisa musoro ndakakubvunza kuti iwewe ndakakutaura kuti I love you iwe ubva wakuseka saka zvakandishamisa kuti waiseki. Ndikamuudza kuti zvinondinetsa kuti iwe ungati hatitauri tese tinondoreseka kuti after 3 months isiri nyaya dzekuti tingachitaura zverelationship wakundiudzaiwo kuti hanzvoni I love you zvinondisekesa because handisati ndambozviona zvakadai. Ndingati ipapo Sis Melly ndinoblama myself sezvandambotaura ndinozviblama kuti semunhu andandichitaura naye ndanga ndisina zveshuwa pfungwa yekuti ndiende kumapurisa kana ndinoripota. Ndanga ndisina pfungwa iyoyo ipapo ndodotaura chokwadi. Ndanga ndisina pfungwa yekuti ndatingori pafungwa yekuti titaurirane iye andirapise ndipore zvokuti kopa mainini kopa no isenini yangu I believe you kuti munhu inini chero mumba munomba kana ndikati handisi kuda ndikamanikidzwa ndikabatwa zvenharo irep munozviziva nditi South Africa munomu mutemo unototi irep chaiyo yekuti ndokona tonoripota munomba mutemo muno South Africa ukabatwa even nemurume wako chaiye unotoripota kana wanga usingadi irep. So I just believe you kuti munhu akakurepai because hamuna kuwirirana handiti asi pakudaro kwacho pakusawirirana kwachona pane nude makazomusendera sei imimi afterward picture imwe yenude? Ndingati Sis Melly ipicture rahafurwa bedzi harisi nude ndakatofuga gumbezi kuzasi inyaya yekuti
handizivi kuti pakusenda mapics asi kuti handinombomusendera nudu yekuti ndiri kumusendera nudu haisitombori nudu ndakatofuga gumbezi kungoti chete iye ahapfuura kumusoro hoya hafugwa saka taxi driver saka Gonyeti driver akangwarisa Gonyeti driver inini handisi kumublema ndokuti nyaya yake aonekwe sekuti ari right asi ini ndiri kutaura chokwadi Misimeli ndakazvimirira kana inini ndichimunyepera Mwari ngaaite kuti ndisapone kana ndiri kumunyepera aiwa hatisi kusvika ipapo hedu pakuti mutaure mashoko akadaro ende inini zvangu aikuti makabatwa musingadi. I do believe you very much. Makabatwa ende kubatwa usingadi irepu pafair irepu and that can traumatize you pano kutraumatize iyi nguva yakareba because makabatwa musingadi but dei makachirega kuramba muchitaura nemunhu even mamapuwa namba yake dei kutoshaudha chako muine machansi ekushaudha munhu kuti iwewo zvakanda munozati chero nhingikiri yenyu nyaya yenyu yaistenda mukoti kuti aindithreatera chindimanipulata but honai machasi angu andaipindura paaisenda zvino pane machasi ekuti aitoti I love you imi mwese malaughing emojis ekuseka hanimaona but dei makatanga tomubhomba paitota izvi zvese zvaitaura muchimubhomba kuti handina kukangana zvawakandiita wakandidai ukadai nyaya yenyu yakadai iri tight kutoti koti no munhu yaindithreatena saka hona ichi hapana pane ndaitomutuka munhu because akandirepa mene ndikudzisisi melandi dokunyeperayi kuti ndakamutuka kana ndakaita sei inini ndofunga ndakuchizviona izvozvi kuti handizivi kuti pfungwa dzangu dzadziri chii kuremerwa here kana kuti chii izvozvi zvanditombozivi kuti nhasi chai ndinorara zvakaita sei because sezvo ndambomutaura kuti ndichiri muearly marriage adzoka akasvika ndichitaura nyaya pafoni handinzwa izvozvo angobuda handizivi kuti aenda kupi and aratidza kuti atsamwa nazvo handizivi kuti ndichatangira papi kumudza nyaya anyway ndizvo zvinenge zvapo ndinokwanisa kungozvitambira ndini ndiri kuti zvese kona muri kumakore mangani muri kuma-20 kuma-30 kana kuma-40s ndiri kuma-20 handisati ndasvika even 27 years makaitwa advantage nechimufananidzo kuita nakuti vanondibhilivha vachandibhilivha ndakakasika kuremerwa ndichimwana mudiki ndakatakura zvinhu zvakarema ndichimwana mudiki pfungwa dzangu hadzinombosvika pakuita sedoti saka handizivi kana paine anondinzwisisa chandinzwisisa inini handina kumbomuexposa handipo pakumunyepera handina daka naye pakumunyepera kana kusvibisa zita rake sezvo ndambotaura kuti inini ndandisina hangu pfungwa yekumapurisa but nekubudikedza inini mazuva ano handisi kumbobata foni foni inonga ingori neshamwari dzangu sekuti murume wangu akabuda ndinosara neshamwari dzangu sekuti ndiri kurwara asi murume wangu azoziva kuti chii chiri kundirwadza ndakamuudza kuti chipere kusaka yakafungwa semunhu akambozvara mebhangu pane chakadiniwo chakakangasika asi kutaura chokwadi iye nyangwe naiye ari kuzviziva kuti problem ndope yakabva ende iye anoziva fosi yaakaita kuti zveshuwa kana ari munhu anofunga akazviziva kuti ndope zvakabva that's why anga ari kunyengerera kuinbox kuti inini ngatingotaurirane zvekuti anondida that's aringoda usaenda ndamusendera meseji kuti toda kutokuvhurira kesi iwe ndamusendera meseji toda kuvhurira kesi asati aresponda inini handina basa ende mudiaries ende mudiaries futi truck driver yeyu ari pano futi anototifolowa panapa yeyu truck driver aripo pano zvake paprobably ari kutoona so life iyoyi inini Sis Melly handipo kuwina nyaya handisi kutsvaga kuwina nyaya asi kana iye achifunga kuti une maevidence anoziva chokwadi chezvaakandiitira inini handipo pakumuexpose handina chitema naye kana nanhasi inini naye ndanga ndisina chitema naye even vanoziva pamusoro penyaya iyi nekuti vakangotiona havana chavakafunga maybe vakafunga kuti vanhu vanongodana vakangobverwa kudana vachidana asingazivi kuti munhu aikavhiridza nyaya dzake ipapo ndino
ndinozviblema kuti ndaicommunicata naye as if ndiri murelationship naye izvozvo ndinozvitaura sekuti ndanga ndisina pfungwa yekuti ndiise mumapurisa asi ndinotaura akandirima kana kuti patakatanga kuonana kana kuzivana akandirima. That's why ndiri panapa nhasi. Ndamuudza kuti ngakupe mari yekuhospital, ngakupe mari yekuti uende. Ndamuudza kuti ngakupe mari yekuenda kuhospital, ngatokupa mari yekuenda kuhospital. Ndamuudza yekuenda kuhospital. Anofa kupa mari yekuenda kuhospital. Ndamuudza anofa kupa mari yekuenda kuhospital. Inini Sis Melly dayanga isiri post yapindura ndingadai ndakangonyarara ndazvinzwa. Inini dayanga isiri post yapindura ndingadai ndisina kumboita hasha dzekuti ndakuda kuuya palife. Ndandisina nekushengwa yakaposta kuti ndakazviona zvakaposta handina kukomenda. Ini ndakamuudza paka ndibvunza kuti ndikati aiwa inini handina kuere chii wakundudza kuti zvinonga zvitondinetsawo asi ndinonga ndichaizondobvunza ndichiti inini namunyaradzi uyu handidi kunyepera Sis Melly. Handina kunge ndiripo kuti ndimuexpose asi kuti nepost yakazopindura yekuti taidanana akuita songe inini ndiri kunyepa kuti akandirepa. Ndakuita songe inini ndiri kunyepa kuti munhu uyu akandirepa. Saka inini ndazoti ende munoziva kuti chibereko probably chibereko chakatokuvadzwa nei, chibereko chakatokuvadzwa nei kuti munhu unenge abva uyezve ani mati makasangana pamwe aibva kuhameno kunana Congo kana kune mamwe manhingiko anenge achibva kune nyika dziri kure uku anenge agarisa munhu iye asina mbovata nemukadzi ongokubata izvefosi miserepu ka munhu anenge asingadi ongombunyidzira repu zvekuda kungoti apedze basa neukasha huya hwanenge anahwo hwe3 months anenge ari kokoko odokukuvadzai ondokuvadza munhu pakadaro nokuti mamusingawirirani zvinhu izvi andokuvadza. Sis Melly. Alright, regai ndidrope hangu foni ataurawo side rake. Ora, asi kuti hambo ari kutoona ke mameseji angu ari kutotika ka22 but asi kutoresponda zvake. Acharesponda kana akuda hake. Anenge aripo palive panapa, anenge atoripo hake pano palive. Alright, anenge ane mubvunzo ngandibvunze ndiriko kumacomments. Alright, sharp. Right. Manzi anenge ane mubvunzo guys, I'm just going to take only 3 callers ndobva ndadona. Uyu munhu yakazvita maune truck drive anzani truck driver paaita ndipa pictures chichi aida kuzodiscredita nyaya iyi kana aendeswa kucourt ichi ndo zvaida kudiscredita iyi aida kuzodiscredita nyaya ichi kana aendesa kai muti unza mapictures vachita machatsi kuti agoburisa izvi munoona. Ende munhu anenge abva kunyika iri kure guys aine bhoso rake osvika obva aporonga munhu anenge ari kuperiod ndipo zati kana munhu ari kuperiod chibereko chinenge chiri sensitive ende chinenge chiri kuzasende chinenge chiri chinominyuka. Ngamupe mari arapiwe mwana uyu, ngamupe mari mwana uyu arapiwe kana chida kuti awane pisi panapa ngamupe mari otherwise hatina pisi yatomupa munyaradzi uyu. Munya uripo zvako pana I know you are watching, we are not going to give you peace izvozvi mupe mari aende kwadokta waprivate kuti anorapiwa, mupe mari anorapiwa because haungati wakanganisa munhu woda kungoginowa uchida kuvharavhara twai kudanana utipe pakanzi pamakati I love you ndapapi pamakauzana I love you. Kola hello. Hello Sis Melly. Muri right. Inini hangu ndiripo pakuti inini kola ndiri kumunzwira tsitsi. I'm sorry. It may be truck driver vanogona kunge vachitozviita kuvanhu vakawanda and he seems to be munhu anenge ari manipulative. Akatozviona kuti maini navo vanenge munhu ari munhu ari soft ndizvozvo. So I think that's why he was aivaraura achivanyengerera achivadzosa padhuze nayewo kuti vasafunge kunoripota all sorts of things, but chokwadi he knows what he did and mainini vakafunga kuti iwo vari wrong and vakafiniswa guilty.
she was made to feel guilty kuti iwewe ndiwe wapinda mota vangu hadzina kudedza wakwirira Gonyeti ukazodii vakafambiswa chitretenwa rodhi yose kunosvika vasvika kuHarare uku. Exactly, and you defined kuti haasimbori munhu wane waaita izvozvo izvo iye anogona kunge akatozviita kune vanhu vakawanda. True. ndosaka ndamusendera message kuti ngaaburise abhadhare mari kana asida tinaye we are on his case tinaye ngaamupe mari aende kwadhokta anorapiwa chibereko ende ngauye ataure nyaya yake avo he must own up to his responsibility. Munoziva kana mukadzi ari kuperiod chibereko chinenge chiri pazasi chinenge chakadzika anomaona munhu wokudhokonya iforce apa pachishandiswa force kapa anomaona anokuvara munhu anokuvara. I understand her pain, Sis Melly, because right now we have to zvoona kunge iye ndiye akangwara and at the same time ariye munhu akakanganisa. Of course varume sometimes kana kuti vakadzi zviripo zvimwe zvinhu zvatinoita overlook. Takutodzidziswa kuti ngatingwarei kana tichifamba. Mashoko angu Sis Melly, I feel sorry for her and I believe it. Maita basa guys, thank you very much my sister. Right, we're going to read 2 more callers and then I'm off. 2 more callers ndo vandarowa pasi. But mushurugwi ndoramba ndicharamba ndakamupresa mushurugwi uyu munyaradzi mushurugwi chatoramba ndakatomupura hazvina basa kuti uri pano munyaradzi uyu. I know kuti you are there zvako you are watching because wanga uchitozviziva. I know kuti you are there wanga uchitozviziva kuti live iri kuitwa. I know kuti you are here. So ticharamba takakupresa sha munyaradzi uripo panapa tichatanga kukupresa kusvika wati baba. Pane here vamwe 2 vangada kufona ndibve ndapedza zvangu kana pasina. Kola hello. Hello kola makadi. Tiripo. Ndodongo kubatsira zvangu 1 minute. All right. Chekutanga munoziva here kuti mukadzi ini semukadzi wangu wandakapisira mari ndikarara naye asingadi irepa. Yes. Munhu wandakaroora. Yes. Kechipiri, it's unfortunate pamacomments amuri kuita Sis Melly, you are discouraging that woman kuti akaita mistake. Haana mistake yaakaita. Okay. Because that guy is cunning. And the fact yokuti that guy ari kukata mapictures achida kuappear as if ndiye ari right. He knows otherwise haana kuzviitira kumukadzi uyu chete. Ari kuzviitira kuvakadzi vakawanda. And the fact yokuti this guy, the girl will atori nematext this guy achiti ndokupa mari then oregera nyaya yakadaro. That's admission of guilt. Pane matext akadaro kola handina umaona. I heard kuti panga chitu the guy akatext achiti ndichakupa mari yokuti yebo anorapiwa kuti anorapiwa. Yes, and that's admission of guilt. Anditi akati hanzi ndichatengesa laptop. Ndichatengesa laptop ndikupa mari yokuti unorapiwa. Then usiyana nenyaya yatosiyana nayo ndeye. This girl ane a watertight case yokuti ngaende kumapurisa. Rape is rape. Kune inonzi Stockholm syndrome. Yokuti munhu akakurepa or even achikuabuser, you end up wakufunga kuti the victim inofunga kuti the perpetrator zvinhu zvaari kuita zviri right. Yeah, there was a case guy akabhadha a girl akagara naye for 8 years. The girl ended up vaibuda vachienda vese kumashops vachinoita shopping. The girl but she was under abduction vakagara for 8 years, but the day it came out the guy was jailed because they get abduction. And when he initially took this girl akatora the girl under against her consent. Saka vanhu vari kupa advice, they have to give correct advice rather than to discourage this girl kuti aende kumapurisa. She's got a watertight case. The guy akamurepa. The guy ane mapicture akabudisa akaenda kukoti akanobudisa mapicture this girl achimupa blowjob. Kana akamurepa. The case
Okay. Saka the girl ngaende kumapurisa ngatirike kupana advice yekunyepa kuti aiwa kola anzadzi chamunofanwa kuandastanda ndechekudai so kola mukaziva kuti pana patakasangana madhayaris aka tine vemitemo tine vasina mbovhera vakaita zvemitemo tine vemanesi tine vanoita zvokudhiraivha zvikorobho mumba tine saka experience zvamunoziva imimi is not the experience inozikamwa nemwe munhu anenge achitongofungawo zvanenge achitongofunga kuti panogona kuve pasina nyaya saka tikadaro manje kuti munhu anenge achitaura zvaanofunga hanimaona pfungwa dzake saka munhu anenge achitoti ndaperedzera kuti ini ndikaenda nekesi yangu yekuti munhu aenda kukoti achitaura kuti ndakapa munhu uyu manuji kana nemapictures hapana nyaya apa because munhu haasi kufield iyoyo haazvizivi but imimi judging from the way you are talking it seems as if makamboshandira kufield iyoyo kana kuti muri mufield iyoyo munonyatsozviziva zvamuri kutaura handiti maona saka vanhu vari mucomment section ka imimi Huyai nepoint yenyu yakaminangana nemi makazvimirira nepoint yenyu mukati vanhu vari mucomment section ka atitozivi munhu anenge inini wacho ndenge ndichitohosta handitozviziviyo ndine pandoziva kuti repu chaichaiyo ndoziva kuti murume akarepu mukadzi ukaramba mumba nemurume wako irepu handimaona but zvokuzoti panodai takutodzidza kubva kwamuri ndosaka tiri pano kudzidza everyday tiri kutodzidziswa handiti maona saka imi Huyai makadresa kola yenyu makamira kuti no nyaya yerepu iripo guys I think nyaya yakadai yakaenda pane nyaya iripo apa there is a case iripo then we understand nokuti mukati vanhu vari mucomment section mirai kudaro musadaro nokuti munhu asaenda vanhu vanenge vachitofunga kuti ndizvo zvitori correct because havazviziva havana kudzidzira basa iroro hatitozviziva hatiko kuline of field ikoko hatiko anyway munhu ngaanoripota zvake nyaya yake Sis Melly hatipokopokotezana munhu ngaanoripota nyaya yake ane watertight case yekuti atoenda on top of that anotoenda ane medical report that medical report will help a lot against this guy examine because conjugal sex haikwadzi kana muchiwirirana the fact yokuti akatomukwadza it means kuti it was saka medical report from the doctor will help a lot pakesi yake thank you okay thank you very much kola right guys tina hanzvadzi panapa vauya panapa isa zvemutemo hatizvizivi kola vatouya vakataura point ratisingazivi it seems as if you've got a watertight case kola hanzi you can just go and report your case and ichitovhurwa because pane maevidence chaiwo ari overwhelming especially pana kana ndavanzwa zviri right hanzi pavataura kuti ndichakupa mari unorapiwa usiyana nezvekesi ikesi ipi yaireva kuti usiyane nazvo tivakutotaurawo vakarerekera kusaidhi remutemo iri isati namboita zvinhu zvemapurisa izvi kana zvekumakoti hatizvizivi handimaona saka I think une case apa kwanzi ukaenda kunoripota kesi iripo chaiyo itori strong so kola we are fully behind you just go and report kola hello kola hello taswera sei tiri kudzidza everyday kudzidza chaiko thank you for your platform and ichokwadi kuti isu tatiri kutoti ngasanoripota because hapana nyaya chokwadi I think 90% ke vanhu vanga vachitoti hapana nyaya apa because wakazodai hapana tatisingatoziviwo kuti pane case takutonzwawo nadriver so that izvi zvichavhura zvaita kola vagona chaizvo because vatovhurira vanhu vakawanda vakatorepiwa kudhara under such circumstances vanga vachitofunga kuti hapana macases because maybe vakambochata kana kuti vakambodana nevanhu ivavo now they can stand up openly vachitaurawo nyaya dzekuti I was raped ichokwadi Sis Melly ndinonzwa kutenda chaiko this lovely caller abva kufona pfungwa neadvice itanganditototi maniduzi wati haiwa ukanaka norepota hapana nyaya but inini hangu ndinongoeja Sisi andisava kuti endai munoripota ende futi vaita zvakanaka vauya paplatform vatotidzidzisa zvakawanda kuti
tinofanira kustanda for ourselves. And inesususu vakadzi dai taregera kukwira matracks because mumatracks sisimerika munobuda nyaya dzinotyisa zvakawanda. Dai tazama kuti tichikwira mabhazi tichibiedzo zvavo vanga vari kuti vanga vari pakaoma pekuti baba vairwara and she have to come kubasa kudzokera whatever. But kana pasina zvakanyanya zviri kumhanyirwa, let's try kukwira mapublic transport zvakaita mabhasi, makombi. Mumagonyeti munobuda zvakawanda, and she's not the only victim. Vanhu vakawanda sisimeli vari kurepwa nevanhu vematrucks. Madriver ematrucks, most of them, they are doing that stuff kurepa vanhu. I remember chaiko ndanditombori nemwana neshamwari necousin yangu akatumira mwana kubva kuZimbabwe. Mwana angangopedza kunyora forms vachienda kutorepa mwana. Ende munozwa kana uchete vazhinji matruck driver ndoritori basa ravo, kunyange vamwe vakadzi vakuru chaivo vanotorepwa mumatrucks. But nyaya ingoripo ndekungoti isusu vanhukadzi ngatiregerei kukwira matruck driver. Kwozoti kune mamwe zvavo matruck atori nevanhu vari right. Mokwirawo mukadzi anenge ari kuda kusavha mari kuti inini ndinobhadhara neyerekera yangu. Saka zvinhu izvi zviri kwese kuti isusu futi vakadzi tisu tinokonzeresa dzimwe dzenguva varume ndo vanodaro. But musikana uyu Alice anofanira kuenda kuchipatara. I think pamwe kunzwa kwananduta nandiri kunzwa unga ari kuno kusouth. Dai ambozama kuuya kana murume uyu ari kuramba kumupa mari aende kumahospitals emuno mari. I think kuno kusaya ndangofungira kuti anenge ari kuno kusouth. Kusouth unogona kurapwa mahara, chibereko chake chakaminyuka ichi. Kana uyu asiri kuda kumupa mari angagadzirise utano hwake sezvo amunyu relationship. And I hope kuti marriage yake haisi kuzoputsika nekuti tambonzwa kunge murume wake asvika paipai ari kutaura nemi. Saka I hope your marriage yake iyoyo haisi kuzoputsika. Sure, she's achari less than 30, so it seems that zviri kumudya moyo and achiri mwana mudiki. But tinongoti dai zvamiitira zvakanaka, kana akada kuenda kumapurisa unoripota, kana akada kuti aite poll happy orapiswa oita move on. And ngaachirege kutaura namunya sezvo aemerei plus kuramba achipa munya zvimachatsi chiri kudei okay tomoti past yake ngaachisiyane naye. She have to block him. Ndizvozvo kuramba achitaura naye zvinoramba achiisa sauti pachironda. Handiti she's trying to ease the pain, but it is not easing the pain. She's keep on achimutsa chironda, achichimutsa, achichikwatanura, pachiri kuda kupora ari kuchikwatanura. Saka ngaasiyane naye. Like now abuda pachena, she poured the heart diaries vanhu vakataura zvavanotaura. It's not all the words dzatataura panapa dzaanofanira kuteerera. Ngaasefe maswi because vamwe they are here just kutongweti to make it funny kuti apa Sis Melly kunonakidza. But some people they are very helpful panapa. Oita time yekuti achasefa zvataurwa pano and then she moves on. Anditi munya uyu ngaasiyane naye. Akatomurepa akatokanganisirwa whatever happens or what, but ngaazame kurapwa chibereko. Whether munya haana kumupa kana cent, I think ari muno muSouth Africa, muno muSouth unorapwa mahara kutosvika watoita zvakanaka. And I wish her marriage to go well. Kana Mwari vavablessa nemwana kunew marriage yake. Izvi zvamunya ngaamubloki
ngasiyane namunya it's past atakaita move on kaita move on uchitamba uchitora nevekudhara that's wrong kana munhu waita move on wamumarriage uya wakamboseka naye kana wakambodii zvakatopfuura ngasiyane nazvo. I think it will make a future with this future husband to go well. Kana ari kuda kuenda mapurisa oenda, kana ari kuda kumbozviita let it go, then oenda kunorapwa chibereko oita move on with this new husband. I think it will be the very best of him. Not kuti ukari kumurume ukari kuchata nemunhu akamurepa vari kuedza kuda kugadzirisa zvakarepwa kudhara, and apari mu relationship it will be not adding up because uri kuramba uchikwatanura chironda chiri kupora. Ndizvozvo. Saka Alice, be well and be fruitful to your new marriage. Kana uri kuda kuregerera munya chibva wamuregerera unozvirapisa kuchipatara. Kana munya uri kufara kuti atanga aende kuchikurubhu ovharirwa then wozosara uchizvirapisa, it's up to you my dear, but make your future to be fruitful. And to be fruitful zviri mumaoko mako iwewe Alice nemwoyo mako. Isusu we can come here and we can say blah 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 blah, but it will not help you because some people here they just come kungonakidzwa nekungoita lashing out mawords tichingopopota tichingodii tichingojaja tichida kungonakidzwa ndizvozvo kune munhu auya anenge achida kubatsirwa. All right, thank you very much caller. Thank you very much caller maita basa. Thank you maita basa. Sis Melly, Mwari aramba achikuropafadzai muchisanganiswa ne-right people vekuya paplatform muchitibetsera tiri right. I think my callers guys we have had enough for today. Anitika chekutanga chamunofanirwa kuziva. Let me make this clear and very clear. Inini I'm just the host. I'm just a host of this show. Let me make it clear. Ipo pano. That's why I told you from the beginning. Kuneva kati follow a page chitanga. They know this. I've said it I think for the 20th time. Antika kuti tinema professional counselors pano. Inini I'm not a professional counselor. Handisi counselor, handisi doctor, handisi mupurisa, handisi nesi. I'm just a host. Ndingori host. Izvozvo munonyatsozviziva kune vakatanga pa platform pano togara chishtaura. I'm just a host. So munhu achitaura ndine nyaya yangu. Izvozvi nhasi hamenokuti inyaya yangani dzanga dziri kuseruku. Dzanotosiya macounselors anga ari busy. Vatokukuta mashows kuona mashows pano. Vanga vari busy. Nevanhu kuseruku vachikansela vanhu. Ini nyaya ikauya nchiona iri kuda kansela. Ndinongorifeya kansela. Ndinongovaita hook up. Na kansela odila navo akati ndiri kuda doctor tina doctor wedu uyo yakabva kuna mukoma masimba tinongoita hook up oinda ikoko. Ini changu I'm just a host. Munhu akati I want to share my story ndoda kutaura nyaya yangu pane vanhu handitika pa diaries inogona kubatsira umwe munhu kana kuti nyaya yangu ndiri kuda ma-advices. Ini ndinongouya so ndiri host. Ini ndingori host otherwise zvongoreva kuti ndiri kungodriva bhazi handitika ndiri kudriva bhazi rinogona kuinda left rinogona kuinda right rinogona kuinda straight ibhaziri handimaona ndingori host. Saka musa expecte kuti Sis Melly nokuti vauya pano vari host vanofana kunge vaine maanswers ari positive pazvinhu zvose. Mukadaro munorasika bhazi rinonowira mugomba. Munonowira mugomba mukadaro nokuti Sis Melly vanongori host vanongodriver chete vanongovhunza mubvunzo chete. Changu kungovhunza mubvunzo tozoona kuti nyaya inodi pandazo open. That's why tichizoita open lines nekuti kana pane vari professional in the line of nyaya inenge yataurwa vanhu vanotanga kufona manje achitaura kuti munhu ngaadai dei angadai munhu achipa advice yake. Ma-advices chaiwo ini handichombopi ma-advice anoenda kure. Ndinotogara toudza munhu kuti iyi nyaya handiigoni nyaya yako iyi reka ndikupe munhu anozvigonezvi izvi reka ndikupe munhu anozvigonezvi. Kune vanotaura nekuseri vanozviziva. Umwe ndoda kungotaura nenacho ngoti ndoda kuti mungonditeerera handisi kuda advice handisi kuti ndoda kuti mungoteerera nyaya yangu chete. Ndinokungoteererawo kudai munhu achitaura nyaya yake kudai ndangoteerera akavhura sheve nokuti ndezvaari kuda ari kuda ngofila ball kungoteererwa chete. Ini ndiri I'm just a host. Saka please don't ever
expect Sis Melly vaya vanoziva zvose kana kuti ndikansela. I'm not a counselor. Anditika ndingori munhu anongove host ndosaka muchiona mumasimba kamboya pano sahost right now ndogara nchibvunza pano kuti hapanawo here anoda kumbondibatsira kuhosta malive. That means host haana experience yaanoda. Muri kunzwa tingoriwo madofo host. Anybody can be a host. You can be a host, me can be a host. Mangwana ndikanzi ndagwara ndogona ngoti Linda Kaseke uya panapa anditika uhoste live ndine munhu aripo notongouya panapa ungobvunza mubvunzo uchingoteererawo vanhu ndio vanokupa maadvice iwe chakongori host. Mangwana ndoti Rumbi uya anditika Rumbi otouya panapa oita host. Animaona inonzi host. Hatina tingori tangofana necomment section mahost chedu kungoteerera chete tingodi nekungoti kuti nyaya ifambe chete chibvunza zvichingodaro. Handimaona hatina zvatinoziva tosati tovhurira kuti chifonai mapurisa aya chifonai mutibatsire kuti apo ticha sei. Masoja chifonai mutibatsire kuti toita sei. Manesi chifonai mutibatsire kuti toita sei. Imi veve vanhu kurapa chifonai because hatiko kwese tingori mahost. We are just the hosts chete. Saka musa expecta zvizhinji kubva kuna Sis Melly. Anditika musati makoments Julius iwo unomaziva makoments emakazeni haikona kudaro zvewe makoments emakazeni unotomaziva asi tinozosvika panyaya yekuti tinovhura maopen lines serious line anditika serious nyaya vanhu votanga kupachi mubvunzo yavo antimaona. Saka musa expecta zvakare host munhu akaona comment inosekesa panotongoseka. Kana makatibvise macomments tobvisa macomments asi make sure kuti mibvunzo yamuchiti kwaSis Melly bvunzai chakati because why ndichirega macomments enyu aripo ndinenge ndichingoda kuti macomments enyu pamunobvunzawo mubvunzo ndoti ko chakati ndenchiverenga mibvunzo yenyu ndichipawo munhu ari paline mibvunzo iyaya handimaona ndichipawo mubvunzo host munhu ari paline mibvunzo iya kuti tinyatsonzwisisa handimaona because iwe unogona kutoskipa mumwe mubvunzo inotokujamba antimazviona unogona haungazivi zvese. Hanzi namai Gonyeti can be a host. Yes, ndokanita kuti Huyai please come Huyai muite host. Uya nyaya umutongoti nyaya pinda nayo mudariro. Wouya wofamba nayo antika wongo hostawo. Hapana kana chinomboni kungobvunza ma questions. Handiona. Kana waona kuti uneseso ini munhu anogara chingoseka anogara chingofara mozviziva. Kana waona kuti haugona akoseni zvinongoseka. Wobvisa ma comments woverega kuverenga ma comments evanhu. Handiona because unopesera wakungoseka. Anditika unopesera wakungoseka. Saka comment section inotongotara zvinhu zvinotongosetsa anditimaona inotongotara zvinhu zvinotongosetsa comment section andimoona. So kana nyaya isiri serious as I told you earlier on kune vanhu vanotifollowa kuri nyaya idzi tangada dzisefa kuseruko. Kana isiri nyaya iri serious aitogara yauya pano tokudza kuti nyaya iyi inda kudinda nayo kumvenge kudhayaris haipindi. Kana kwana yatouya pano munhu anenge achitoziva nyaya idzi handitanga kudzinzwira palive guys ndozvamufanira kuziva. Pane zvakawanda zvinhu zvamusingazivi zvandogara ndichitaura. Nyaya idzi ndotanga kudzinzwira kuseri uko kumafoni koko ndotouya panapa ndosaka muchidza ndichiti kopaya pakandudza chakati kopaya pakati zvakati because ndinenge ndichitozviziva. Dzimwe nyaya nokuti maini idzi nyaya we totodziseka kuseri uko dzongoperera ikoko. Kana yazongouya pano tinotongouya pano ende muridzo nyaya panotongo zvakafanana na Mirai Munzwe zvakafanana nemunhu wokutanga auya panapa tachimuti ndiani gara zviya wokutanga guest tamuti ndiani serake wokutanga wenyaya yekutanga tamuti ndiani gara zviya anga achinzani guest wokutanga tichingopedza live patenda kubreak ndiani ndinonodza ari kutofona achifa zvake nekuseka zvikanzi ndaiswa pakona nemadiaries. Madiaries andisa pakona ari kuda mhinduro ndikati mainini moto yane mhinduro dzakakwana nyaya yenyu matiine pati 2 handitika imi matinya yenyu nepati 2 zvikanzi nyaya yacho iyi ndikati meni namene kuti moita sei nyaya yenyu moto yanayo yakakwana because mati maiswa pakona katosteswa pakona madiaries ari kutoda zvizere paita elizi paita nyaya yekutanga yauya imi vanhu havana kuziva kwaitangira vabata pakati penyaya saka vanhu vari kuda nyaya zvizere imi motoda kuti nyaya yenyu maunza sei kuti vanhu vayetsa zvikanzi zvino ndikati motouya nayo nyaya anga achiputika nekusa zvikanzi madiaries akaoma ndikati ndozvavanoita madiaries vanotoda nyaya yakakwana saka mochitodzoka zvikanzi handiva blame because ini nyaya yacho ndandichiprotectawo handichatauri ari kudzoka handiti achazokudzai kuti nemhaka yei anga achiprotecta zvanga achiprotecta but ini andiudza kuti ndandichiprotectawo kapaya pandakadai ndikadai ndopandandichiprotecta ndikati but manje hausisina choice you have to come nenyaya yakakwana sezvairi kutoudza kuti aiwa guys
saying mwana akainda ikoko, mwana akainda because of 1, 2, 3 things. Wotita open kuma diaries kuti vanzwisise. Nyaya yatangira pakati unongobvuraudzwa vanokuisa pakona. Hanimaona. Though indanzwisisa zvanga achitaura. Hanimaona. But zvakuda kuti yazozvitaurira oga yachikudzai. Hanimaona. So guys, host munhu wese anoita host. Chelsea, I can't control comment section. Inga isusu tinongozigwa even munongotisira one ma angry faces. Munongoisa ma angry faces one. Can I control you? Can I control you? I can't control what people says and does. Mu comment section we can't control anything unless you une agenda yako ko iwe ya unayo personally iwe wakazvimirira wakadaro handitoona. Otherwise we can't control everything that you know. Kunzo kuti munhu anene una comment yatuka ndiye ndokwanisa kuti ndi block and ndibvise. Otherwise comment section kana kuti ndikontrole ma emojis ari kuiswa nevanhu kuti wazesire laughing inonzi pasina chataurika waisire emoji yakadai waisire emoji yakadai vanhu vanongoita zvavanenge vachingota. But the gist of the story is chero manzwa nyaya chero munhu awana help pakupedzisira ndo chinhu chikuru. So and the other thing anoda ngokudzai guys, thank you very much. Nai zvako chichi wewe nai yako. Saka guys, thank you very much. Ndago kutenda ini nyaya yemwana kupesira kuya inyaya yangu pavanhu mazita iyi mwana kupesira uyu welife kupesira nonzani uyu wenyaya yakusira zuro uyu mwana wakusira zuro uyu weshamwari uyu Charity, nyaya Charity. Thank you very much anyway panyaya Charity ndo yandati ndikupei panyaya Charity update guys. Thank you very much. My diaries also we have reached out to Charity and finally and kuna mwe wakati hamuna chamagadzirisa because the other party aipo tikati ai watatogadzirisa iye ato yakataura pano and zvesho takagadzirisa because the other party Lizzy akazosenda iri message. Lizzy akasenda iri message achiti utende ma diaries ndio akuseva, tenda ma diaries ndio akubatsira, ndanga nchida kutamba rough ndobva apedza ndobva achibloka Charity kwese. Saka that means pave nechi nepeace and the Charity anga singadozivi kuti ndio yanga ichi munhu anga chitoshetsa maaccounts aya yakasiyana siyana aya ndiye anga release. Hanimaona. Saka Lizzy waziye zvake achiona. Hanimaona. Achiona aripo. Juliet, anytime you are welcome. You just come to my inbox anytime you are serious. Anytime you are free. So Lizzy was here zvake mu comment section achiona apedza akabva mhanya kunoti ndo utenda ma diaries zvavataura. So vana mama vese vakafona, vanhu vese vakafona vachitaura mashoko vakataura kuna Lizzy naye Charity. Thank you very much because Lizzy akanzwa akatomsendera message. Apedza kumusendera message akati utende ma diaries because ndineniwo nditipopa diaries ndinoifarira handidi kubviswa ku diaries. So kubva nhasi iwe chita yako ini ndoita yangu. Saka there is peace now. Saka mwana yakandifonera nezira chiti ndarara hope dzinouya ndakabva vamwe vacho vangati pafriend list yake asingazivi kuti Lizzy atoripo zvake nemazita akasiyana siyana pafriend list akatozobuda pachena after this nyaya yakutaura kuti ndakuchikuudza manje. Hanimaona ndo pandakuchibloka pese ndobva asobloka ake. Saka finally there is peace. Let's hope kuti zvinoramba zvakadaro. Hanimaona. Let's hope kuti zvinoramba zvakadaro. Apasisina any messages ekutretanana, apasisina chinhu chekuita sei, apasisina chinhu chekuita sei. Vanhu vakungodi wanzi ndaisa machats pafoni yenyu. Alright. Okay, alright. Iribo Alice. Apasina kutretanana, pave ne peace, at least mwana uyu ave bo. Ndoda kutenda zvakare feel anyway. Feel akabatsirwa pano. Abatsirwa pano nengari mu comment section zvake. Akaona the need yekuti ndibatsirewo musikana uyu anozani Charity. Akanongowo phone akaisirawo Charity e-wallet. Ndokunonzi kuita chidiaries ka. Ndokunonzi kuita chidiaries chakwakanaka. Ndokunonzi kuita chidiaries kwakanaka. Akabatsirawo pano, akabatsirawo umwe nemari yakawana pano yari kuspina pano, akabatsirawo umwe. Saka tinokutenda few. I know kuti you might be watching. Haunyanyi komenda ndikuona ma comment section but ndozongonzwa kuti wadai waita reach out wadai. Thank you very much guys. Ndo nyaya iripo, ndo feedback. Inyaya Charity na Lizzy kuti takatobatsira at least message takaiona ndakaiforwardirwa kuti tenda ma diaries. Saka ma diaries in on behalf of Charity. Thank you very much. Pane peace mwana wako wata hope akusisina ma threats.
hakusisina izvinezvi waspombonoka nevari kumutsvakirawo mabasa variko vanhu vari kumutsvagirawo mabasa saka iko zvinezvi takuziva here kuti and she's trying new things handizivi but we are let's just take a word for it kuti pane peace. Let's just take a word. Saka tongototenda iyo comment section yacho nevanhu vese vakafona yese seimo anditi maona totongotendawo vanhu vese vakadi vakafona ne-comment section yaitaura zvayaitaura tinotongotenda. Let's just take a word for it kuti there's peace because I know kuti she's here as well. Atoripo pano she's here. I don't know with which name but she's here. Saka toda kungotenda guys. E-wallet from UK kana uri une number yoku UK number dzaka I can give you because apasina chiripo pane peace up apasina chiripo pane peace number dzake ndinokwanisa kukupai monyesa kumubata fair monyesa taura naye at least ari kubatsirwa nevakawanda andimaona. So tinotenda guys maita basa tosangana zvakare muchikamu chinotevera. Forgive me guys. Kana pane paposhekwa nhasi tichitaura aiwa zvekuposhanda kwavanhu zvenhaimi kwangansanda kwavanhu sisi vamai vanava havana kana chavanoziva kana chikoro kungohostawo kungotaurisa havana chavanoziva varegererei asi tinoda kuti chimashwezedadi ainde mberi chiite vanobatsira ndipo pamunenge muripo mucomment section patoti tavhura line mubva machifona muchibatsira manje andimaona muchibatsira manje isusu hapachati chitochozikamana namaini yadhololo vana maini yadhololo hapana chinozikamwa. So ndinoda kutendai zvangu guys. One love guys. Ngatifambe nerudo rumwe chete tifambe nezvinhu zvimwe chete tiri murudo rumwe chete kusurana futi ndekuevana handiti kana panenge patinoita posha aiwa guys kana pane vafila kuti pane pasina kugadzirika zvakanaka kufamba zvakanaka nhasi please tiri vanhu venyama tiri vanhuwo kuseka kwamune muchitaureni unechida kutofawo nekuseka pane zvimwe zvinhu zvachona kutotaurawo dzimwe nguva nechida kutotaurawo pane zvimwe zvinhu dzimwe nguva nechitouyisha kuti ndiri mucomment section ndichirasa muswe ndiri mucomment section haikona mandichirasa muswe haikona but ndinenge uri pachigaro unongozozvikondrola handimaona tingori vanhu handitika asi tiri kuzama kudzidza tiri kuzama kubatsirana saka pachipamwe kungofamba pamwe chete ngatifambei murudo ngatifambei parudo rumwe chete and hanzi hosting like go deeper aiwa haisinenge siri go deeper hayo but kungogara panaka uchibvunza munhu anenge auya nenyaya yake panoda kubvunzwa pasina kuda kubvunzwa unongoteererawo uchingohwawo wozongovhura malaini kuvanhu ndovachadi vanozopedzisa game ko imi moti ndimakakosha fine comment section ndoyakakosha pane zvese because ndo munozobuda madoctors acho ndo munozobuda mapurisa acho ndo munozobuda malawyers acho iwo kana uri pana pana hauno chaunenge uchitoziva unenge uchingoriwo munhu agera apa ari kungoonawo macomments achitokudistracta nemacomments evanhu anenge achinyogwa hapana madhvepi aya ekuti ndakazowai ndikawai handi maona hapana hanza ndichadi makozi here makozi acha Primrose makozi panyaya iyi uri kuzivani panyaya iyi Primrose wazivana apa tatati tapedza show tavhara show tochiinda tochimirira zvimwe dangwe rabhevheni ndagara ndiri hambu ini vanhu haundijairi unopenga iwe ndagara ndiri hambu ini ndajara kuseka chete asi kuti kana usina kujera voice rangu unogona kufunga kuti pari kuitoitwa noisi kana kuti pari kutukanwa asi kana ini ndotora nguva yakareba kutsamwaka handingotsamwe zvekumhanya ndotora nguva yakareba ndinogona ivoisi rakatongoipawo ramaseseri ivoisi ramaseseri rakatongoshatirawo zvaro andimaona otherwise ndi ndichitofara nekutoseka pane pastori nakanachi zvotoda kuti ndijaire ukatongozati ivoisi ravo wotongoza kuti hapana kana dhiri vari kutongonakigwa vatori muhappy mode nguva yekutsamwa havachina havana nguva yacho vari kutongofara zvavo zvichienderera mberi. So yeah guys ngatibatsane nezvakare ndisingaziti mangwana kune munhu here I don't know kuti ariko here mangwana tichaona pane vamwe vanopinda vaya vanoitawo mashows avo kuti varipo ndosaka muchienda kune vanhu vanoita mashows avowo because ndepe munhu wese pano handiti saka musazvimanikidza muri comment section uko muchingoti muda kuona mamistakes asi Sis Melly imbouyaiwo mugare pachigaro icho chino chatakagara ichi muri kwamuriko kugarai pachigaro muchihostawo kuti Sis Melly this week ndoda ndipeiwo vamunawo ndipei hanzi mukangochinja host zvonakidza tichiona mahost akasiyana-siyana akavediwe zvonakidza tichiona mahost akasiyana-siyana zvonakidza imbouyaiwo pachigaro ini ndiri comment section ndiporasawo muswe wecomment section uko ini comment section zvino ndikarasa muswe sti unongonononga comment yangu mosiyadza vamwe moti netek necomment yangu kwai honai zvavangu vachikomenda apa ndiri munhu wenyama ndobvunzawo kukomenda vediwe regai kutidaro saka inongoona ndogakomenda imi mukwana imi right guys tobatsana zvakare
take care of yourselves. Goodbye.